Saka uyi. Alright, bye bye. Baba mnaona tainda. Right. Kira nokuvhara toketezvi. Okay, guys, for the people, ndiri kubika ndofarira kuti roasted. Ndosanga kuti macomments vanhu vachandibvura kuti hey guys, inini hangu nyama yekukwatisa sezvinoita ana Washington yekukwatisa yoita yakadere chicken. Inini handigoni kutoidya, inondimisa moyo. Look at this. This is my favorite. Paimba pangu, guys. You feel me? This is my favorite. Ndofarira tsunga, guys. Inoyazoti mukamwa. Tsunga is my favorite dish iyo. Tsunga is my favorite vegetable. Chirungu ichi. Ndo favorite yangu ichi. Tsunga nespinach. Anofariri repi. Inoda kusukwa 1-1 manje. That's the problem. Storeroom yangu yakajegera apa ndakaekera. Icho chakamirira kuti chibikigwe. Nhasi ndini mai vaenda kuekera vasiya vana. Baba vari vanogwara nyama dzavo vari kutonhorwa saka vakavata kuitira mavhu, otherwise unorumira. So vanhu vainditandisira unofarira zvekubika. Unofarira kutoita maepisodes ako ekutongobika chete. Kanganwa madomasi neuyu nemavheji kurengi uku ndokwatinotenga. Ndovati kuna Washe chega ndose ndimanye ndinzwa zvikiti zviya Mwari we ndindotenga muriwo. Ndiri kuti gozimaisimba wangu wabuda papato nechinguva. Ndiri kufamba ndikutomanyira kuti misika isati yavhara. Ndokubva ndatoona izvo kuendesa gara iro ndikatoti isagara maisimbe padhuze ndizvo vatomboenda ndonga vakanopfakama kwamaivhoroko ndokwangu vachirongedza ndonga kuti vachiinda nemumwe muroora wakana maivhoro ikoko vaenda vese kuchechi. Ndikati handidaina neutsinye ndaivapfuura hangu vanamira ndikachipindai tindi ndiyo ndokusiyai tatangana notenga hangu mavheji hangu nelofu redu remangwana because kune chimwe remangwana makuseni. I think tichabva kunoku zvekuma 99 we'll see. Tadero paya kureko haina ndigari nekitini. I'm telling you, I will never. Ndidi kana kuona kitini mberi kwangu. Ndidi kuona kitini. Ndinyangadza zveiti inochengeta mvura ndimozviona. So ndoda kuti adonhe mvura tsunga yese. Inini I love. And this spoon, guys, this is my favorite spoon. You know that because why when I was in the 90s kachiti sister mofarira maspoon. Ndipo zvepoto yewashi. Ndichiuya ndivape mic. Right. Ndodai. Ndozvandochidira chipuni ichi. Hani mapaona izvo. Ndoda kuti ndisimuke kawani. Inini ndo nyama yandinokwanisa kudikunda. Washa aita hanzi nyama iyi inenge yakaoma kuti zvigwere gwedu, but ine isimbori nambira you see the results vokupesera. Nyama inao aiti zvigwere gwedu hazvigoni. Hamona mafuta ese anodo aiwa zvaitisi kuidifenda. Ona nyama chikafu choda lawyer. Hachina something wrong ichi. Iwe nyama yekuti ndikadai so lawyer ri pachikafu. Ndiri kuda kuudza vanhu. Depends. Ayos. Yakadai nangu handigoni vanhu vaJehovha. Mwoyo wangu unombira kuti iyo iye kutanga ndambosvavisa bhoke stew. Chicken stew handitoigoni. Ndakaikonewa. Muchaiona zvandichaita. Takandina nechipi kwa mangwana. Iwe. Ndo nechi. Toida chiri mumota yani. Chiri mumota yani. Mota yeminda. Kudzipa dzevanhu here. Mota yeminda. Iwe. Vakati yezo vachidya zvikuti.
wanditere kuti iwe Iza mukati box. aiwa kuna kwachinoita jiki vamona chipiti mota mangwini aiwa Uchikuka mwana mkezi. chimukira chii Chakumanyezi. Ngado zati kutoenda magufishi. Guti guti. Icho. Inoinda mati. Takubara. tagona kuzi so izvi ndozosisa pekupesera izvi kavheji kandabata nako saka iyi ndoisi yakadaro then kandapedza mafuta ese hani munoona nyama yangu iya yandaita deep fry yapera yekera muchaiona ndoigadzirira supu ndaigadzirira supu iyo iyi ndozoidzosera but inenge isina kamunhuwi kekuti fresh chicken iri kunhuwa right iwe chicken yangu muchachiona chisichu changu chaibva ini nangu ndo mabikira andinoita hangu pamwe ndosaka ndichizofutisa but ndo chicken inini handinokwanisa kudya chicken yaya munoti yekungoti newakugwa tokwanisa sezvizvizvi iyi handiigoni ndoigona ta 4 days wangu wakamira sepapapapa kubva marimwe zuro nanezuro ndairya but hayi wachakatomudza ngati mwoyo wangu hausi kutomboda zvachose hausi kuda kutongoryawo zvokuti hakuna zvokuita asi inini iye vanotozviziva vanikupa kwedu kuti ndo chicken yandoprefera kudya iyoyi ndoyandoprefera saka ndikaipedza ushoyu zvaichabuda yakaita wandichazogadzira supu yangu apa ndanda kutopisa ndotsunga yangu thats my tsunga tsungirira tsungirira nganganga uringana wangwari tsungirira nganganga handizomanya kumaekera dzondora everything is here so supu yangu manje ndinoisa domasi neuyu neonion ndichiita seizvo zvizvi then mvura yangu yaiya uyu kusvika aibva guys matomati sai ndo resipi yangu yandinoita kusvika adi aibva kuti mukweretete kuda wacho unotodzoka tatopedza kubika so yaane nguva iri ipapa pasupu iyi ndakuda kuti manje iko zvinoisvika ndo resipi yangu inini yechicken iyi thats my recipe sezvo saka maona kuti apa ndatanga ndadaiwo kutora kuti ndonoti muto wacho unosara wakawanda sei vana vacho ndivanoda supu vanoda supu mazviona manje kasupu kangu handisi maspice chikafu changu chese handisi maspice I don't put spices seizvizvi still kamuto kangu kakatongokorerera no spices guys no spices mazviona that's my chicken right iyo yedu yaiya iyo nyamvura tatabvisa ye handiirasi hamuzviona ndakuidai kuidzosera uku kuzvikwatirani handiti ka vanoda muto vai saka ini chandisingangodi zimunhuwi racho iro riya rekuti zichikeni namheno zvarinongoita mazvona iyi yedu ndangoiti ikwate mbijani kuitira kuti vanoda muto vawane muto thats it ndatopedza ndandine kashaloti ndakutospringira pamusoro ndangovhara 2 seconds zvotoita wachinobandidzokawo zvaive zvakutoita kwasara sadza ndora ndakuda kuzopinda masadza madepartment 3 rangu kuda kuswa mamwe mavheji hani mazviona izvipoto izvi ndoda kuzvisukurudza izvi mafuta aya andafurayisa aya ndogomadzosera chiapora ndomadzosera muchigubhu so this is me aingovatova mvura muto hausi mafuta mvura chaicho yemuto ndoyamoya muri kuona iyo nyaya yekuti pane vana ushu muto ndoda ngoti ngokwata mbichana kutaura kuti ingoita kausoft kakachidiwa nanawashikeke chandisingadi kunwa unyoro kwayo chete tosuka zvekera mubvaro zvavana vanonge uchingopedza uchisuka zvose ndanyara iko zvino ndosingazoti kandaenda kumba ini handidi zvokubika ini
nyama inonaka. Mira. Muita zvakanaka, mumubvunza zvakanaka. Chivhunza alright iwe. Ndobatira pfungwa dzemwana. Chitaura. Huku muifarira. Muifarira ipi? Inodambuka wani yakurai. Kana yamusuya. Ipi inona. Yasura iya. Inonaka. Yekudambura wani. Yekudambura uita zvokudambura ndinongona huku. Brera ndo anonongona. Izvo ndinongona brera. Yakashate vanhu vepa internet. Sichunu inongova sichuwa ni. Sichuwa 100%. Manikidzwa. Aigwa. Ndo saka tichizopfira. Kudase rodzana. Aigwa. Mavhejitisiya wagutisa uyu ndamupa second rounds. Uzvo. Ndadanidzira ndikati uyai mutore loaf iri rakangozara. Hakuna wabuda mba yotora chingwa. Ndikati nandipi munhu chingwa nhasi. Uyai mudishe mega. Hakuna wabuda. Vanhu vakasora neshara. Ndikanyarirawo. Oye zvangu. Uzopa zvikiti. Unopa zvinenge zvikiti. Hauzi kutambisa sadza reugadzira sadza zvakanaka yako Mwari kwani. Rangu rezviyo guys to the people. Unopa kutura zvikiti. Zviyo laudo vamwe wapedza kurya inasati ndiri kumbobika zviyo. Zviyo zvine leba izvi. Muriona. Iyo. Zviyo lulu. Zviyo ndozvida man. Tazogara zvedu. Ndo wakufara. Saka ini ndinoti pamutemo wangu wekubika sadza. Rofanira kushinyira 3 times. 3 good times. Saka kwasaka kupesera papa manje. Ndokuti ndinoda kudya kakutsvirira kacho kaiga ndoka ndoda. Mira kasaka kupesera. Wachada sambreti. Wakakomplain bhazura kati amugoni kupotengawo steri here pano pamusha wanotenga steri chichi kudaro zvambonyanya kudi zvoryei nditenga ndabhoirisa ndaisaikira yangu ndadziisa muriwo ndakudziisa mavheji angu zvinhu zvodziya isiro zvinhu zvino utano basi mbavanesharawo manje vari kungofamba-fambawo kuti vaneshara ungapa sadza rese riya sadza rinoshota vanhiri uchipa kiti mbwa yekira sadza